Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pano ndine nyaya imwe iri kubva nekuna advocate Nelson Chamisa from the presidential desk. Nyaya iri kunetsa ndeyekudai so maZimbabweans muri kunyanyisa kutuka this man nenyaya yezvinhu zvakasiyana siyana. So panapa manje unozoti vanhu vari kuzoshaya kuti saka alright what's next, vada kutraya kutuka, vada kutraya kumupusha kuti aite something kana kuda kunzwisisa kuti ndeipi way forward yaainayo. So nhasi panapa message yaanayo ari kutaura kuti overcome the insults. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me, says the Lord. Avazongwesa agene evesi rake papo, blessed Sabbath to you, God is in it, Jesus saves, Jesus baptized, Jesus reigns, Jesus is coming. Ndo mashoko ari kubva kwaari. Asi ukada kutarisa nyaya iko inenge yabva nako cheko matukirwo ari kuitwa murume uyu, but vanhu vanoti saka azopindure, achazopindura rini? Ndo mamwe ema-messages ari kubva nekwaari ari kutaura kuti overcome the insults. Zvikanzi wakakomborerwa iwo zvako kana uchitukwa nekupomedzerwa, aiwa unongochitokurira. Ndo nyaya iripo iri kubva nekuna advocate Nelson Chamisa.